Right, pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare pachannel yenyu ndine nyaya yendauya ndakakubatira. Munoziva kuti nguva zhinji pandinongouya panapa handingouya kana pasina zviri kuitika. Ukatoona ndatouya chibva utoziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So tiri mugore riri kudedzerwa nevamwe kuti igore regudo. I don't know kuti gudo riri kuda kuita sei gore riri. Kana ndikatoti gudo muri kuziva kuti zviri kureva chika kuti mukanya kagudo ndo zvinenge zviri kutaurwa nevanhu. So tiri mugore regudo ipapapa. We all know kuti nhasi it's 19 January rinova zuva iro riri kutarisirwa kuti gudo rinenge richipinda muoffice yepresidential office richiita take over kubva pane vamuhadhi vachimbofambisa basa. Ndo nyaya yanga iripo handiti, but tiri panyaya iyoyo zvaitika nhasi zvaita kuti ndiuye panapa ndichimhanya semazuva ese semunhu anoda nyaya, semunhu anofamba nenyaya. Nyaya iripo yakamira yakadai so pari kunzi Carter's prime minister visit Zimbabwe strengthening diplomatic ties. This morning the prime minister of Carter paid a courteous visit to his excellence president Emmerson Mnangagwa at State House in Harare, making a pivotal moment in the diplomatic relations between Carter and Zimbabwe. That's the current situation. Ndo zvaitika, but nyaya yaitika maitikiro iwayo pane zvimwe zvazoitika futi. Vanhu vatanga kudeleta maposties iwayo ekushanywa kwaitwa ku State House na prime minister weCarter. Chekutanga inini panyaya iyi ndine maonero andatanga kuita kuti saka kana pari kunziwa right pane ma vice president ndo ma acting president, chii chakashata kuti vatadze kunge vachimita vachisangana na this Carter prime minister. Ndo nyaya ndatanga kufunga ende ndo nyaya yatanga kupinda mupfungwa dzangu. Saka ndotaura kuti ma vice president aripo ma place holders ere, especially today 19 January ndo day riri kunzi VP Chiwenga ndo pavari kuita take over panyaya dzekufanira kutungamira idzi. Ndo day vanga vachiita take over, but pane nyaya yazobuda zvakonzeresa kuti maposts ese adelitwe. Tikutaura zvekuti everyone aposta kuvarakashi kuchinchi except one page ndo risati rabvisa on X reZANU-PF official rinoranwa na Christopher Mutsvangwa ana Farai Marapira nerimwe team desk ravo remain rere ma spokesperson ma elders vanosvita maoffice ndo vanorana ZANU-PF official page on X nema Facebook nemamwe. Saka nyaya iripo pari kunzi when it comes to deals which involve gold and diamond smuggling, Mnangagwa will always make himself available. The beauty you see in Qatar and Dubai is always built on our minerals. Now visit Matapi flats unochema zvako waona. Nyaya iripo pari kunzi idhiri rine chekuita nezvicherwa ndo nyaya iri kutaurwa panapa nema streets in Zimbabwe. Saka vanhu vakawanda vadeletiswa mapost. You know kuti nini haumbo, you can't do that. Hakuna anombofaka ndideletisa pano unondidelisa video. A lot of people vakambozvitry. Ona iwewe tichida kuti tiuye tichizoita dhiri newe, tichizoita chakati newe, toda kuzoti advertisera zvedu, but ona zvawazotaura izvi dai wadeleta chinchi. I don't do that here. In fact, we don't do that here. Saka kana mchinga matondona ndauya zvinenge zvakakosha. Ndo nyaya iripo guys. Tell me what you think munoiona say. Kana mchinge mune something to say about anything that is happening in Zimbabwe. Ndakutosiya phone number izvezvi mosenda maaudios enyu on WhatsApp muchindudzawo zvamuri kufunga. Sarai makateerera audio iyi but musakangana kusiya malike. Right. Tinotenda paKulen TV tinonzwa zvese. Nhasi nhau yangu ndiye vanhu vekwaMaranda, Mberengwa, Chivi. Hamumbosunuri? Ngosunurawo sezvimbwa kudai. Ngosunurawo. Kusvika riniko muchipuwa mapfunde? Vamwe vaidya sadza chaicho muchipuwa mapfunde. Pamba pavo vanenge vachitaura kuti mapfunde wavo aiita kuti mukushire huku, vachitoramba kuti kwai huku hadzikori nemapfunde dzotoda mhunga kana starter, asi imi ndo sadza irero shuwa ramunofira pamberi neZANU-PF. Tabva kumushuma kupi vari mai vako wakatarira kuda kuti shuwa mai vangu vasiyiwa nebhazi kumusangano kwavanga vaenda unowa sei? Kuita sevanhu vokuzumbauramba pfungwe kana kwana kiti yatota uko tina vamwe vatoziva ka tikabuda takananga kunana Mvuru, Idande kana kuti Guruve uko kudzoka mukati muyamuyamu unotonyatsoona kuti vanhu vakaputirwa nemusangano Monday to Sunday akangomonera Zambia reZANU-PF
rongozorora nokuwachwa chete, manheru rakurwa rotoiswa pawaya rotomuka zvakangomonerwa chete ndopfungwa dziri mumusoro. Vana 4 vabereki vanambodya kana dhora rokudanidzirwa zvaro kuti mwana wakawanikwa. Svunurai vanhu imiwe nzvimbo dzandataura ini, mukai. Handidi kudzoka futi ndichikuudzai kuti svunurai. Fanikai muvanhu wekungofarira madhongi wekwamaranda imi. Unga munhu ungabva kuno South Africa kuenda kumba kunotenga madhongi 6 musoro yenyana ukwana. Itai mushi. Akataura varume kuti dei ndakaita leader weopposition party ZANU-PF kusisina, ZANU-PF nokusisina, inini handina fana. ZANU-PF kusisina, handina tsitsi dzemamboka dzakaita dzedzidzi. ZANU-PF kusisina, vese veZANU-PF ikeno vakamhanya vesa nezvimasiyayo zvese zvemusisina muZimbabwe. Ndazotamba imi masiyayo chaiwo chaiwo kusisina, ende chidepartment chechi ndaichipwanya ichi, ndaichipwanya chidepartment ichechichi. Endakatoita inini leader weopposition, handina kupiwa chipeche icho. Dei ndakapiwa chipeche icho ndokutaurira ike nezvi ndichitoona masiyayo anga akasimba kudarika ava. Ende kana kudata masiyayo kunzwa mastatement eZANU-PF, musapfeke sutu bwavo. Saka fambai nehembe dzakadambuka, kana kungopfeka hembe dziri normal. Teerera zvavanotaura vachitora mavhidhiyo muchienda, ende muchitora namafoto avo futi vanenge vamwe vacho ivava. Tora mafoto namavhidhiyo muchitora zvimanhingirikini zvimatreka zviya muchizvimaisa muchizvisa mapini muchinamira pamota imwe nomwe. Umwe unenge achiita bhizi rokuteerera uko, mumwe achiita basa rokunamira zvimatreka zviya usiku moita vokuteverera 1 by 1 muchitreka kwavanenge vari. Ngonamira chitreka muchinamira chitreka. Ndo ZANU-PF haina mbonetsi yakamuda pedza vanhu veZANU-PF. Ikeno technology yakauya, munongotenga chitreka newifi yako, tenga chitreka newifi, zvimatreka zvese nenhamba dzacho ndoziva kuti ichi chinhamba yakati, nhamba yakati. Chero pachandonamirwa ngoti nama zvakangoita sezvimagnet zvitikitiki nama. Mukambonamira 6 nhasi, tevereraiwo 6 muchiuraya vese. Mangwana meenda pavanenge vachiita madhota avo, vanzwa kuti mumwe wavo akaurawa paya, mondosvika monamira futi zvimwe, mukanamira futi 6 notamira vachisvika kuti ndo mota dziya dzamapenzi ayani. Meita sokuti munongofamba munosvika uchinamira matreka. Chitreka changu ukachinamira sureko pachitobha chachinohuka trailer che kuti nama ipapa tosiya chakaita chimagnet musi. Nama hidden tracker, nama chititiki, nama nepini yacho unenge watova nayo. Teverera vese havati 2 weeks ava. Denda ndakaita nini zvakaita chamiteke nezvi pasina 2 weeks keno pasina kana weZANU-PF. Vaivata vakasvinura, havati vakapfeke bhutsu ndokutaurirai, vaivata vakapfeka bhutsu.